Maswera sei muri yeZimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamaSecret namaConfessions dzitandoitwa iye Glory. Tadzoka zvakare nenyaya nhasi nyaya yatinayo ndeyamama. Tichange tichitaura namama pane zvakavawira saka vati ndivafonere. Asi tisati tapinda munyaya iyoyi, regai nditore nguva ino kuti ndikupei update yezvakaitika. Chandoda kutanga kutaura ndechekuti Zimbabwe ndoda kukutendai kumativi mane enyika kwamuri ikoko kwakasiyana, kuNew Zealand, kuCanada, kuUK, kuZimbabwe kwacho, muno muSouth Africa, kwandisina kutaura maZimbabweans wherever we are, this time we have stood together, tikabatana maoko, we have supported each other. Nenzira yandisati namboona muupenyu hwangu, I am just a nobody. But pandakachema kwamuri makati makanzwa kuchema kwangu kuti veduwe vamwe vedu havana chikafu, vamwe vedu vari pakamanikana, makanzwa kuchema kwandakaita on their behalf, mukabatikana, your lives had to stop, you were disturbed by this message, mukatumira mari. Ndoda kutora nguva ino kuti ndikutendei, because inini hangu personally handina chandogona kukuitirai, asi Mwari vari kudenga vanoona zvamaita. Mwari ndiwo woga vanogona kutenda. Musi wandakataura nemi uya ndakanga ndisina, like I said, kuti tine 1000 rand, saka taifanira kutenga upfu nemacooking oil ipapo zvese. I remember very well ndichidzoka ndichifonera vanhu vandotaura vatinogadzira navo menyu ndichiti vasikana, nyaya iripo ndekuti hatina mari, asi ngatione kuti tichanotsvaka muriwo kuna mbuya Tagure uko vane munda, tonotsvaka bhinzi kuna Sharon uko, doya neupfu, tozvibatanidza tobika, because vanhu vedu vanenge vakawanda, saka tichida zvinhu zvakawanda, tichitongofunga. I remember pana akandibvunza tichaita sei, ndikati God will provide, asi tatongozama kuona kuti ndichipedza kuti God will provide, ndakaona message ichipinda kuti pane mari yatumirwa. Munoziva kuti ndandiri kuchechi, kuri kuitwa vocational Bible school yevana, ndandiri kuchechi ndandaenda notora vana, pane munhu anga akangomira paside pangu akangondona musodzi chidona kuti God, Mwari vakanzwa kuchema kwedu at the right time. At the right time, patanga tichida mari yacho, Mwari vakabva vatumira exactly mari yatanga tichida yose. Ndakabva ndatomanya ndikanotenga usavi, ndikanotenga chii, ndikanotenga chii. Handidi kukunyeperai, handigoni kukutendai. Saka basically nezuro takaenda, takazokwanisa kubika, tikaenda kuconsulate. Tasvika kuconsulate takagashirwa zvakanaka nemufaro, uyezve pane vamwe vanotuona ipo pano kondaigosa kuti tinoonekwa nevanhu vari kumahaya places, ndo vakatoti aiwa sisi toshanda kuconsulate. Takasvika tikagashirwa nemufaro, ende we actually told ourselves kuti toda kubika zvekuti munhu wese anowana chikafu. Challenge yatinayo ndekuti hatina migoti, handiti kuno kuJoni kuno migoti iriko but ismaller size. Apa isusu tinenge tichida mazimigoti mahombe, saka takabika sadza kazhinji nderana baba nemababies, because mababies anoda sadza, then the rest takavabikira rice. Saka takabika nezipoto, takabika about 25 kgs dzerice nezuro, tikabika 20 kgs yesadza zvakare. But picture ndangokwanisa kutora picture yerice, plate yesadza ndakaitoipakura but handinazokwanisa kuitora. Takapakurira munhu wese, and we wanted to avoid situation yekuti unoona kuti pachiri nevanhu 10 kana kuti vanhu 20 kana kuti vanhu 50 chikafu chapera. Saka munhu wese, ndoda kuti muone kubata kwaMwari, kuti mari dzamakatumira munhu wese akawana zvakafanana zvazviri muplate. Of course pane vamwe vaizodzokororavo, vakazodzokora kupedzera vanga vawana supu. Takabika beef yakawanda, takabika chicken, munhu wose akawana. Pane vamwe zvevanga vachiti makubikirei chicken, yava luxury, yava chichi. Handiti apa funga kuti munhu anenge abva kusena asina kudla kwamanheru, saka imagine kuti zvinenge zvofamba sei. Saka tinenge tichingozama kuti tingoita kuti zvikwane. We had never been there, tatisingazivi situation yacho kuti yakamira sei. Saka patakasvika tikaseva, tikaita mistake edu, ndo patakadzidza kuti alright, mistake number 1 ndeyekuti hatitengi chicken kuti main ite chicken, because chicken inodhura. Number 2, tofanirwa kubika tichibikira large numbers, because vanhu vanowanda. Nezuro takasvika vanhu vachiita kunge vapera. Group rose rera ratakawana riripo the previous day ratakaenda, takawana risisipo. Handitika tichingosvika takasvika maybe pane vanhu about 100 or
somewhere there. Pasina nguva takazonzi mbomirai kupakura regai titange nevanhu vari kuburuka mabhazi anenge achiuya achidurura vanhu. Consulate inotumira mabhazi kunzvimbo dzakasiyana-siyana kunenge kwaita dambudziko. Pane mabhazi raibva kusaidi rekuLimpopo kunonzi kuLiphalale uko. Pane rimwe bhazi richibva kuVereeniging uko. Vanhu vari kuuya vakawanda chaizvo. Saka vanga vakawanda. Aiwa takapakura. Takatanga kupakura kubva past 5 tikazopedza to 7. Ndiko kuwanda kwakaita vanhu. Uye kuwanda kwanga kwakaita chikafu. Ndiri kuda kuti handimuona kuti vose vari kuUK maiti mukatumira motoona kuti glory is collected, glory is redeemed, glory. I need to update varungu because varungu ndo vakatumira mari handiti. Osaka you find out kuti day ratinobika handikwanisi kuuya kustudio kunoko because vanhu vedu ava vakawanda. And because inini ndini ndenditungamirira group ndofanira kuona kuti chikafu ichatengwa ichi. Asi the rest tova tatatenga. Then the following day sanezuro takabata tatenga zvinhu zvakawanda. Then nekuti takatozonotsvaka stove. Handiti ndakatsvaka stove because dzatashandisa dzadzisiri dzedu ndandichibikira kuchechi dzandashandisa zvinhu zvekuchechi takazotsvaka stove tikazotengawo tikatengawo gasi redu tikaita apa handitika. Saka unotoona kuti that day randenge ndichiita zvinhu izvi handiti I have to wake up toinda tosiya tagadza mapoto esadza kana pane zvinoshota pashota chakati pane chashota chakati ndomhanya ndonotenga ndodzoka. Saka I have to be there the entire day and remember tiri kubika mapoto akawanda saka zvinotora about 5, 6, 7 hours tichibika. Saka handizokwanisi kuti ndiuye kunoku ndirekode and tiri kuona kuti pane state of emergency patiri pano. Saka ava maconfession enyu muchazowawo asi kune vana vadiki zuro futi takazotenga mapurity takatenga maplastic mahombe akatakazadza mapurity because vana tuduku like tuma I don't know what you call it. Plastic pane mababies munguva chikafu chinobikwa. Remember I'm not the only one who cooks. Panogona kuyanzwa pane rimwe group ranga rauya vanenge maIndian vanenge macolored savanogona kuvabika zvinovava ofichi vana vaduka vadi havakwanisi kudya izvozvo right. Saka ndizvo zvakaitika nezuro. Tiri kuenda mangwana. Mari yamakatumira inokwana kuti tibike mangwana. Mari yamakatumira inokwana kuti tibike Sunday. Saka there's one day in between kuitira kuti vanhu vakwanise kuzora because we spend the entire day takamira tozosvika kutomira futi. Patinonoseva handiti tofanira kuenda tiri vanhu 5, 6 because pane poto yerice, poto yesadza, poto yesavi, poto yechakalaka, poto yebeans, poto pane mapoto akawanda. Saka tinoguma tahaya mota pane mota 2 or 3 zvese izvi it's made possible by you. Saka regai nditi Mwari vakuitire zvakanaka. Muzuva remangwana tinodzokera zvakare right. Regai ndichitora nguva ino kuti tifonere mama because vane nyaya yavo. Makadiko vasikana tiri raiti. Nhasi tawana kachansi tikati chiregai titaure nyaya yatipedze ndozoramba tichingoverengera. Saka maybe totanga that day manga musiri emotionally stable totanga maybe pakatangira nyaya yachona zvakare like chibeta ngopedza. Alright, tikandoona zvazvika zvirikuizwa zvinopera maiyezvi. Taurai futi tiwe kuti muri kuikwa here. Yeah, muri kuikwa. It's okay. Alright. Pete nyaya yangu yakamira yakadai so. Inini ndatangira pakatangira nyaya kusvika pakufa kwemwana. Inini ndakaroorwa nemurume wekubva pano. Ndakaita mwana wangu iye wekutanga akashaika. Ndakaita vana 2 nemurume wangu akagara 2 years of marriage. Ndakaroorwa 2009. Kuzeka first born yangu 2010. Second born ndakaita 2018. So zvinhu zvasinaona fonera mushe vandarambana nemurume wangu 2014. Bva ndagara ndikuna munhu ndichingochengeta vana. Ndakazotsvaga basa kuSA kunoko. Perfect ndakatotsvagirwawo neshamwari. Vanditi kwino ndese uye kuCape Town. Ndakakwira ndakauya vana ndakavasiya vari mumaoko mababa vavo. Ndauya kunoko ndakasvika kugara 2 years.
ndisina kutora vanhu. Then 2019 pandaroorwa nemurume wandinaye nhasi handiti iwe kuti titi vana vari kugara uko vari kugara kunokutorei vana tongogara nevana chikahwani pamwe chete ndakakwidza vamabhazi yetete. First born anga ari grade 5 pandakavatora, anga ari grade 4 achizoswitanga grade 5 kunoko. Mudiki anga asiri kutoenda kuchikoro achizoswitanga grade 1. Then takagara, vana vangu vanga vari so humble tete zvekuti hambo imwe vanhu vese vanoziva ini ndakatenda vana vangu vanoita basa everything. Vakatosvika vachiita basa unoti pari kuitwa nemunhu wemukadzi. Ndo the way yandakakura ndichireza nayo vana vangu, because handisi munhu ane vabereki tete. Ndiri munhu akazvikorera akangozvibharira ari one, handina vabereki. Saka ndingazviteverera for now because ndatova munhu mukuru. But ndaida kutraina vana vangu as if ndakamuka ndisipo nhasi apana anokwanisa kuti ase kuzovamiririra, saka ndakasati vatraina ndoga ndakakura ndichiita. So ndakagara navo, even vanhu pandaigara navo vanhu havaisaziva kuti because murume wangu ndakasvika ane mwana, sorry ndakuzopedza mashure mbichana. Murume wangu ndakasvika ane mwana ane I think 2 years. Anga atirwa nemukadzi, pandikanooroorwa 2019 akatobvisa mari kumba kwedu zvasinoonetwa nefirst husband. And the first husband handambobvira akanditsvaga chete. Ndaiti ndakamupona nda kumuudza kuti mwana ari kudai so kana kuti mwana ari kudawo chakati chekuchikoro automatically. Kusvika achindibloka anoti akagara nemukaradhi wombogara social munongozva zvezvinokristaona, asi pandangosiyana naye ndichingotiwochi hanheno kana nomborera zvega. Saka ndakatozomuudza zuva rakafa mwana, ndakatoita kuningira kuFacebook kusina asina namba dzake. Pandanomuudza kuti chii ndakangomuti zviri kuti mwana afa. Akanditi mwana upi pandamuudza. Just imagine tete. Zvakavanhu alright, ngatidzokere panyaya yemwana. Last year tunana May June mwana ndakamwangidza chioma sikoro. Ndakagara naye pasi nababa wake vandinava. Vachagara naye vachamuexplainera vachimuonesa murume wangu munhu anobhilivha kutaura nemwana asingarove mwana. So badaba ukarove mwana tikatitaure naye mune zvakanaka, tachitaura nemwana zvakanaka zvinongei onaka zvinhu zvauri kuona kesvi hazvisi real, zvitori anhu zvine tatanism mukati. Chichi tataura nemwana tataura nemwana mwana akatonga anzwisisa, sorry mama handisati ndakazviita but it's okay. Then zvadaro ndakagara igasti ranga rebhetidhi rake asvitsa 15 years. Ndagara naye kuti pasi ndakatoona kamwanangu wakura izvezvizvi and vadiki vari kufanira kulidha vadiki by example kuti ndiwe mukuru unofanira kugona kuchikoro. Handisi kuti upasa kuchikoro but itawo zvinhu zvokuti mangwana vana vanotera chitomukomoda akadai so. Alright mama, everything okay pai. So nguva yacho iyoyo muri muna August maipindwa nechirongwa chirakavharei. Ndakafonerwa naticha vana changu akavhura kwechikoro kunoko vandafonerwa naticha vake zvikanzi ndiri munhu wekuti zvinozikanwa kuchikoro. Pakangoitika kanhu idi kundaako kuchikoro ndakangoona zvanzina kubvisisa kana handinotoenda kuchikoro. Saka ticha vakabva vandifonera kanzi hello, ndakatodangira pati ndichazokusenderai mameseji kana ndapedza. Handaitaura naticha kana isinawo madelete before ndamauta kundopenga. Tichabva nditi mwana aane mwedzi wese haasi kuuya kuchikoro. Saka ini tete zvandaita nemwana ini ndaenda kudhuze nekuchikoro kwavo kubasa. So pachikoro pangu nepabasa pakangoita padhuze nepadhuze. Saka taitobuda tese iye achienda kuchikoro ini ndichienda kupi kubasa. Ndaigara kulocation. Saka totobva location tichienda kupi kumadheodhi achienda kuchikoro kwake ndichienda kubasa because ndaisa afforda transport nainitrango ikunana kwemvura chete. Zvadaro tichabva vandoudza mwana uya kuchikoro because ndakangoda naye mumba nhasi everyday ndinotokuda naye asi nhasi ndotobuda naye tasapesana papi
iyachone mwana atonenedza singauri kuchikora ndatamukura tete makamhanya zvandaudza murungu mungu but ichaubva kune kumba ichaubva nekakuma ndakasvika mwana akarara tete akasoromagomera ane unifomu yake asatomabviza unifomu saka angakazvikira dhoo ranga rakakiwa nemukadzi nekunze nepepebha akanda makine pahwindo kutambudza vakadzi vandaisira makire sei ndasvika dhoo rakakiwa ndabvunza nokusera ndanakiya ari kunoko ndatora maki ndapinda mumba chete ndosvika mwana arimo ndakachema tise ndakati ona mwana wangu nekutambura kwese kwandiri kuita here kuti waenda kuchikoro chinodhura ndinobhadhara mari chete ndinotenga maingo ndokwa makamuona mwana wangu mapfekero anga akaita atinoona nokuti ainzi anoshayiwa ndakati anochikonedza here kuchikoro hapana hapana saka chicha nechitete usaendawo chikoro mwedzi wese hapana ndomhinduro aingoyo zvanaro ndakati alright ndakandatora foni yake chete ndikuona achitaura nemukomana mwana wechikoro zikanzi today I will bring the copper kuchikoro copper tambo dzemagetsi dzedzo you can go permit ndakamubvunza kuti child ndiudzeka kuti munhu ndiani ndikuda kuziva zita rake kuda kuenda kuchikoro ndinokonfema kuti ndiani uyezve ndomuona kuti wai ari kutaura zvekopa pameseji haana kuda kutaura kuti akandivambira the same ndakaenda kuchikoro ndakanoratidza ticha mameseji ndakatodenza principal nyaya yakataura vakapera saka kwanzi kopa dziri kuda kuitwa sei tengeswa asi dzikofana kutengeswa nemwana wangu alright so ndazodzokera kumba atogara tamuna September ndo naOctober infect ndaibhadharwa wifi nemurungu vanguva handiti iwe wifi yako iri kufamba zikaiti data rako rapera pamafoni panoona kuona kuno vazvangopinda musoro kuti mwana wangu zviye akambosvika last time vana mudenzi vakamupapa ndingamubvunza akandifambira ndatindipe foni yako angakazapete ndikatisa foni yako apa aisa foni yapete ndokuvhura tete ndikuona arikona munhu akatodownloada chiri chiapplication chemavhidhios ashera ndakabata mwana tete ndakarova asi marovero andakaitaka ndakarova semunhu ndasina hasha ndakangomuro zvokumudiscipline ndomwe ndakatora wood wespoon ndakamurova maoko ndakamurova rwoko rwani aiti shambo dzakasimba tete zvadaro kubva ndakunorara hanzi nevanenge navacho vakuzongodza munhu anga atofa ingoti hanzi akangopinda chiti it's over it's over saka ndakatomuka ndakamuka nekugadzira ndobasa saka mazuva evana vechikoro vanga vabvara ngwani wanupo vabvara utonzi ngwani tsotsi vabvara ifanza kuvhura next week yacho yaazovha yacho ndakati guys hamufanidzwa kupedza kubasa here vaditi wati tiri kuda vandavhunika mukuru ndakataana nemubasa rakati mama handisi kuda ndobasa zvafuata hembe dzangu saka ndadzisa mwashemweshe saka ndakafadza kuziya nyika mangwana ndikuenda kubhora takungouyanika hembe chichie mazaisa zvaasingasamboita washenda kuti ndinonguva chamamiro tomukati chanika makusevisa ndakudaenda kubasa ningababa wacho ndati kana wadaro tsipaini unosara hako wotara uchizvona kuita sezvogara zvacho chigadzirira bhozvato ndakakutengera uyu manyowani mashooters manyowani ndichatokusendera mafotos ezvinhu zvacho zvese chete zvazvaona tete handisi kuda kuchema ndiri pabasa ndakanyanya kubasa ndakasvika kubasa ndakashanda ndakadzoka kumba tete unozoti rodhi yese kana uchida kusangana neshuraka unongotaura nechake mwana wangu ndo zvandaingotaura nemukadzi wandaifamba nendaitofamba kuda kubasa tete ndikusvika kumba tete saka vana vangu ndakasara ndichitenga mapotatoes ndane mwana mucheche remember ndakazara musi wa1 January 2025 so kudapa mwana wangu mukomana iye muchecho anga ari kuma9 months kana sanditenga mapotatoes ndakatobereka mwana womusana vana vaenda kumba vakakadhiwa zakikwa vakumukadhiwa munhu asikupfuura saka vakavhonda nehindo rekuseya kwavo vanodongorera vakati tione kuti woyo asiri kuvhura chii
Waneke munhu akatofa mativi akazvisungirira pasilini mubedroom mavemo muspeya mavemo madiki vavacho iwo anenge azviuraya kuti apfeke mutaura kuti kudiwa mungati munhu hanzi ndatoorera nega zvandaka hanzi nemuoni saka pandakangonzodaro tete ndakamba ndichisvorora hundo richitsemuka ndakutsemura hundo nechibhakira ndokusvika mwana akarembera te saka paanga akazvisunga netambo yakaita sei? Netambo tete ndaitenga tambo dzekuti ndaenda nadzo kumusha ndondoenda katambo kumusha nagogongo ndatambo dzembudzi kana tambo dzekucheresa saka pafambotsengira tambo ndinotodzisa kutongotsenda pambosenda zvinhu zvangu saka tambo iye yakaita kunge plus inenge yakarukwa mam3 so yekuisa pambudzi kauti inosungisa luggage ndoyanga akanenge but tete ndakazotarisa dhaya ranga rakanyora hazvisi zvakuba anga akanyora bhuku rese tete rakazara 14 anga akanyora kuti kudii dhaya ari tete mamakanzi first finally the funeral will be here today ndakaura neshona but dhaya rese anga akanyora neEnglish finally the funeral will be here today. Ndokutanga vaenda pamabrothers ake ningi naningi they will fight with each other, love each other, support mama in every step. Vasabva ipapo papaenda vati munina wake uchanga uri celebrity wanati vanotoziva nyaya iyoyo vanogara kucape town kunokwanotokuzeyo kuti vanoo vazvanziswa nei chinhu wandakazwa ndinoita kuti chikagoita kuti ndidziwa kuti mwana wangu anga ari into satanism anditi akakati mama please kana ndafa don't tell me anzi mama please ndokuzva pamuchaverenga tsamba iyi ndienda tofa kudhara so please don't tell my friend kuti ndingasei ndafa chingodzeti ndienda kunotamba bhora nomunyika yakati kuti chiko akangama and this one knows what's in the tamba bhora ikoko makavauzoti ndafa they will come for you svikanzi other thing don't bury me kuZimbabwe ndipisei maasha zangu munokamba kuocean zvikanzi zvazopise futi zvikanzi kana ndafa munondiridzira masongs angu ehip hop pakutanwa masongs sefinanga kuridziwa ehip hop tete zvikanzi I'm tired to be a first boy. To just see everyone say pull your socks for your young brother. So I'm tired of that also. So yeah. Zvino zvandakangonyoroti hanzichi izvo zvemafriends ake kuti haana kuzotaura zvakawanda so zvadaro tete inini handakutaura zvawakataura ndakangoti inini Mwari ndichaita sekuda ndichanoviga mwana wangu kumusha pamwe pane tichazoitika chaonani chaona inini zvadaro tete mota yaifanirwa kutitora yafuneral police yakabva taidzi yafa yangati after one ichibva kudzombe kuzotitora yakuzouya ndagara kubva kwazouya yakazouya iri mbasvika yambaki instead of take ikombi then takatakura bhoti takaenda makomba asi zvakambonetsa mudzombe kuti tingotenderedzwa takutaura kwaita kadibirwa umusha kabhatira nekunama kuti tindekenda bhogesi ndichinama ndakatonge munhu afirwa ndakutoita breakdown izvezvi but fana hamo chakona ndichore story tikandokuineperi yonaomakete zvandakasangana nazvo. Saka, do you think kuti like nyaya pornography iri linked to this whole thing kana kuti it was a coping mechanism kauti anga ari ma-experiment kauti achiri chii chaizvo? Inini ndoona kuti chika anogona kunge anga ari ma-experiments anditi but still tete kokuzoti kana ndafa mufanirike uyezve hanzi zvone
pane audio yanga akazvirekodha aihope ndichinayo kuInstagram. Hanzi Chito, mwana, hanzi zvani, hi, I'm the broken guy. I'm that broken guy. But ndakanga nomama wedzacho, but angakati I will see you on season 23, 27 whatever, I don't know. And patakazovhura foni yake tete aichata nevanhu like ma-online dating aya achichata nevanhu achitonzi remember kuti wakaengaja a week ago, don't be silly, what zvakawanda iti. So handisi kuzvinzwisisa kuchavatanga izvozvi dhaya racho richiri pokupolisa ndakambonoritora because ndinokutomotyatsika kuti ndinasodasenda udainda kuzimbabwe chete handisi kuenda kuti vanhu vari kudzingwa ini basa rangu ristable remurume wangu ristable but ndauda kutoenderei zvaaitana zvemumwe mutiti. Cape Town yakanditorera mwana wangu ndopandina kutaura. Kokwai akaengage at 15, who engages at 15? Angatoona girlfriend ekuroora kauti murume kauti mukadzi kauti chii? Handizivi vanhu vaitaura navo anga vari varungu but sort of like chiapplication chedating site but haitogerisa nevanhu tichitotarisa mamessages takasvara tichivhura kamamessages haidheita chichichi zvazvirimotete. So handisi kuziva kuti zvekubva kuchikoro zvakabva kupi but panhamo pane one girl waanodzidza naye takangonzwawo zvichinzi musikana anga achiti zvonu aiti zvonu aiabhuswa kuchikoro like unoziva zvakuda bullying like yekuitwa like hanzi angaagire but kumba aisambozvishowa tete kana kuti ndingaone zvinhu zvakadaro handina kumbosangana nazvo kana kuzvifungira hanzi. Saka but semwana mukomana aita kunge kakunyara so like wakamubva ona kamupfekero wakaita anga ari munhu angasisiri free like zvandaimuziva ari saka ndingoti munhu ari kukura munhu akuti achada kungoramba achinzi namama everything chakati so ndopandai kungotanga kunyara ikoko ndo zvacho here kana kuti atete kandiziva ndoconfused. there is a lot, pane zvakawanda. Ava vaya vedating site vakazoziva here kuti munhu akafa kana kuti okay. Ndikangopanda muguva so ndingatozombosa kana fona kune zvazvo. Akakanda foni muguva ndo yanga ine makansa maybe. Zvese tete zvakangonzi ngazviende because unongoziva chivanhu chedu like kufamily kwanda ndakaroorwa kwachikoko vakangoti everything chiri limit nine chest malaptop takafora takakanda everything zvekapa nechandakasara nacho chinobatika changoti ndechemwana wangu photos handinawo mufoni Because ndandiri kufunga kuti maybe ava vepa vachona vepa dating site yachona maybe maizowana information yekuti muhoti who was he engaged to engagement yacho yanga iri yechipa mamambotaura kuti maybe pane satanism iripo kana kuti all the answers were going to come out from but maybe kuti it happened so fast and kana uri muroora handi munongoudzwa kunzi kandai muguva motokanda muguva muna hamugoni kupikisa kuti kuti maporisa aida kuinvestigatewo kuti vanzwe kuti investigation yacho iri kufamba sei maybe pane clue pafoni. Iwo mapurisa acho anditi vakangoti vakazouya vakangoti it was not your fault vachizotarisawo dhayari nezvanga zvakanyorwa vakati hatikwanisi kukuudza zvizhinji tongokuudza kuti it was not your fault kana kuti tikutizvo nemwana akamboisa zvakaipa mugara aiabhuswa kumba kana kuti it was not you, it's about him. So ndakatoziva kuti zvinoreva it's about him how and ndiri kuona kuti maybe mwana anga ari munhu akangwara zvekuti anga ari munhu akangwara zvekuti anoziva zvemadating site anoziva zvekudownloada zvemaapplication like vana vedu vamazuva vangwara saka nekuti ipapo pacho ungakatoita research yekuti kana munhu uchida kuzviuraya anofanira kurema macases mangani kana uchizvifungira unofanira kufa une macases mangani akadhova muti akadhova vanhu vakarembera akadhova dzese teetika ndokutaura zvekuti ndakaona nemazuva avo saka it's beyond us hapana zvatinoziva
like zvatiri kuziva zvinhu zviri pasurface. Kana akaita research yekuti anoresearcha kuti munhu anoda kuzvona anofanirwa kurembera sei wohuka sei tambo ojamba. Zvanga zviri mumabhuku ake ekuchikoro mapeji anenge asingashanda dzochiwoga chirombereka funoti kuti unotasa mabhuku emwana of course but hapana kuondasa mabhuku emwana kuti kana nekuseri kwouti unoti akanyorwa ngizvi aenda kana pakati pemapeji 7. Saka zvangu zvekuti ndakafanga kurealize kuti ndinasosearcha kuti what's going on chakurongedza zvinhu zvanga kuti chiende ndopatakasangana nezvose fangoitozvona zviri pameji ndopandakana mwana wangu akatoresearcha kuti kana uchida kufa unoita sei unorema makgs mangani ovadhwani todhwa munhu akarembera akaisa chinhu atetera. Yatova obsession, like he was obsessed about it. Kusvika kudrowa. Exactly. Ende anga akatogara nakufa anga akaronga rufu rwakuti anda kufa muna December. Zvakazongoitikawo zvenhingiri zvekufa October but December ndopaida kunazozvifira because yeah. Handiziva kuti chii handinafutora nzvimbo kana yange iri threat refundo kasafe kuti chauraya wepadhuze kwako seakazoti kana ndafa musaudze vanhu kuti ndafa they will come for you. Handizive chete kana munhu achinongozvita kuna Mwari chete ndakabva ndato handizive kana munhu pane I think this is a lot. Zvandingangotaura zvekuti there is a lot of it because ndikutoona kuti maybe nyaya yepornography, nyaya even kumurova kwamakaita, even though mamusina kumubatira panyaya yepornography, even though mamusina kumurova anga achingozviuraya. Exactly, that's the thing tete. Ende hapana chimwe chandaikwanisa kuita anga atongogara zviri mahara. Haisimbori nyaya yekuti kurohwa kana kuti munhu aiabhuswa kana kuti tete handizive munhu anga atongotomara maari kana kuti hanzi it's my time now. Finally the funeral is here today. Thinking unfortunate. They could have been investigated and not flu cannot close that. And looking at them was a drop of good by resources. Saka mimi haana kukunyorera any message. I'm very sorry, Mama. I love you so much and I love you and I'm so grateful for your decision. But nakana chimwe chaakanyora chekuti ati mama makanditadzika apa zvazvaenda zvonaiso akazoti handizivi zvakaoma. Saka imimi I think imimi for you maybe I had spoken to some pane munhu wandandataura naye psychologist anga achitanda kutaura nemi nenyaya iyoyo. He wants to help you because ndoona sekuti imimi in as much as muchiziva kuti hamusiri makaita kuti afe, you still feel guilty kuti mune muchiti ndini ndakamuuraisa, pamwe dei ndisina kumurova, pamwe dei ndakaenda naye kubasa, maybe dei zvisina kuitika musi iwowo, you know. Ndiguilty ndinotogara ndichifila mozotika ende tinogara nevanhu vatisina ukama navo. Vanhu vatinogara navo vatinoti maZimbabweans vanhu ngavadzidze ezi kuti kana uri munhu anenge apindana nedambudziko vanhu ngavasataura pavasina kupwera chete. Vanhu vanotaura zvakawanda ndozvimwe zvinozochiita breakdown semubereki anenge afirwa maZimbabweans anotaura. Vanhu vakutaura kuti kudiko maZimbabwe? Kuenea kwandogara tiri ndakambopanhamo chepachekeresa mwana. Kuchekeresa mwana nei? Isina ndakana mari. Ndochekeresa mwana nei tete nei? Ko munhu achekereswa handiti anodisappear ochekwa. Uyu azvicheka oga azvihenga muri kubasa mamuchekeresa papi? Wakachekeresa mwana. Vanhu vanotaura chete. Vamwe vakati aiabhuswa. Inini ndingatonzi stepmother aiabhuswa nastepmother vake. Stepmother. Stepmother. Vanhu pese pakugara kwese kwatega vaisaziva kuti zvakamira sei parelationship. Tiri vanhu tinorarama upenyu hungori quiet chete handiende kumaraini handitauri nemunhu. So chakaitika ndechekuti ndaibhadhara is a great war funeral police. Akafa mwana. So pandakafona kugadhwa akabva anditi zvoni suicide inoita choice mama musati mamachuwa kuti muchese funeral police itange kushanda. Anatoti but ndaichibhadhara pesa ndatoona almost 6 months ndokubhadhara zvikanzi aiwa suicide 2 years. Vakatoramba kundibatira regretful panbode munyepera chete.
then ndakazama kuita mari yekucontributira but mari yemwana yakakwana 3 days mari yemwana anga yatokwana ndandatobata 50,000 yekuti mwana aende kumusha. Which is nice. We have good Zimbabweans out there. Ndakazoona kuti maybe vanhu vanotaurisa vangoriwo vanhu vasiri right zvavo, as in like maZimbabweans asiri right, but there are Zimbabweans who are very nice also vanofunga. Yeah, but still tete vanhu vanofanira kuziva unozati kufirwa nemwana tete asi murume kuti unowana munhu unorohwa nemunhu asi mukazoti unombodikora munhu mwana tete zvose zvakaoma. Handikwanisa hangu kutaura zvakawanda but kufirwa nemwana tete chinhu zvakaoma. Handisanamborarama upenyu hwandokurarama ndamunhu kuti ndakungorarama zvokungoti zvinotibve but handisisiri inini chaiyo handisisiri ndakabva ndatochinja sosani tete kana ndezoti ndinotsura vamwe vana sei handichatokwanisa tete. Kwenye yemafoni pane inonzi family link, munofanira kudownloada inonzi family link. Ndatonawo izvezvi zvekuti ndinovalokera mafoni kana kuona zvese zvavari kuita ndikudai ndakabva ndafoiita tete but tete haisi nyore ndozvandoda kungotaura haisi nyore ndikundrokufaira. I feel so overpowered right now because vana vachona vanoita kunge vane control. In as much as we try to control, vanoita kunge vari ahead of us, but still ndiri kudzoka panyaya yekuti I'm still convinced kuti haisi nyaya yefoni chete, there was a force zvazviri, there was more to it. Pane zvakawanda zvaiitika kana munhu achisvika pakutanga kudrowa vanhu vakarembera pamuti vakafa. Angakadrowa zvekuto all my fault pamudena asina kumurova bhezeri pamwe nhasenda ndinani pamudena ndisina handizive tete nitozive handina zvekutaura hangu asi nda kuti mungoziva kuti zvamataura kuti wedha mamurova kana kuti hamuna kumurova, handiti ingadai ichinzi nyaya yakangoperera pakuti mwana anga ationa pornography zvoperera paporno chete taizoti, but pane nyaya dzekopa, pane nyaya imagine a 15-year-old akutotengesa kopa, pane nyaya dzekopa, pane nyaya dzema-dating site, pane nyaya dzeengagement, pane nyaya yemadiagram. Saka do you see kuti zvakasiyana nekuti ndatsamwisana nemunhu vandati ndakutozviuraya. It's not premeditated, but this one was planned kusvika pakuti finally the day is here. Zvichireva kuti zvinhu zvanga zvagara zviri mupfungwa dzake, zvinhu zvaanga achida. ende varina vakazvambobva kuti pavaibva kuchikoro sometimes anzi aisvika panguva yekuzvivharira museya mavo oyoka dho pane zidhiramu randotengesera chikafu kozinoita maraundi echikafu anzi aitora zidhiramu iko uri kushooresa padho ndinopedza ndoo akabara asi ndokunge aitotraya kuita kuda kuona kuti uzvisungirira hawo oiseii ilingi zvisangaivhura-vhura kuzitambo yanga ikaiswa musilingi ndoba yanobata mapuranga ayaneswa musilingi aya isa yadonha pasi then akatofa akazviti makumbo akanga akarembera zvokuda kusotsipa pasi anga asina kunyanyaenda mudenga zvozvo zvose ari munhu kuti aikwanisa kuzvisunungura arwadziwa aitokwanisa kuzvisunungura pasama kudai akatofa ende anga akatorembera akatozimbira pabhenibhedhi kudai so zvokuti akafa anga abisa mazai ake adya tete akadya mazai anenge 6 fresh milk akamwa chigubhu chese chekusaga saka andizive tete andizive vanhu asika anditombosiva ndikuda counseling sometimes zvinoti ndakazoti ndichiyanika hembe mwamunhu ndangoifana ndaridza mhere chete ndakachema kutange ndatozofirwa teiro ndakachema kuchema kuridza mhere kungorika ndakuridza mhere atete kaina nditombosive ndoku handitozive ndofana nditoda counseling chete because sometimes zvizvo zvaunomwamiririra mameseji munhu wacho ndakutendai mameseji anondinyorera muzomaverengawo tete anotumira mumeseji ndeume brother yacho vadika achitsvaga kundisimbisa because tete zvekuti zvakandimata kandotombotadza kuzoti ndoita seingo chandozongogona kuchema ende tinotoridza inonzi mhere because ndindatookonfused tete
ndezve last year October. October. All right, it's okay. I don't know, but ndoona sekuti maybe sevabereki tofanira kuti tive tinamatire vana vedu. Plus munoona kuti sana maidzi munguva sekana ndirini personally pandinodzoka kumande ndakatonoita zvekuti handina time yevana. Sandoona sekuti maybe vabereki vazhinji, this is not you, ndosanda ndati maybe tishare nevamwe so that vanzwe zviri kuitika panze apa kuti this is not you alone, this is a lot of parents. And in most cases takaneta tadi hatimo mulife yevana nongochiti itai kuendeko ndizorore patotozoona kuti kune zvakawanda. Kana munhu aitora drum achimboita 1-2 testing, aitora drum achiita 1-2 testing ekuzvisungirira kuti aone kuti ndosvikira sei, ndojamba ndichibva apa, ndopinza sei musiling. Well, there's a lot, but andizive pamwe ndakanonoka chete pamwe andizive kuti ndaifanira kuita sei, ndaifanira kuiko tete, ndaitingoti ndikuita kuvapo life iri nani iri epfumba. I feel Mwari ngave, aiwa, you didn't fail this. Hapana hamuna mbokona, you did your part. Even kutomutsura kwamakaita handiti maitozama kuti aiwa usaita izvi, plus vake vanga vatomuudza kuti izvi zvauri kuona izvi hazvisiri, don't watch this. Saka ndongoona kuti iyi nyaya iyi yakazongoita like inozoita kunge trigger, but there was a lot that happened behind the scenes zvamusingazivi imimi. Chaita kuti munhu arovhe kuchikoro the entire month chii, anenge ari kupi achiitei. akareko kunzika mwana aitorovha kuchikoro aidzoka mumba tete, aidzoka mumba kutoti aienda kunokono uti kuchikoro kune zviriko kana kuti pane zvanga zviriko kana kuti zvokunzi anga akuitwa ugei nevamwe aindizive tete. But pakaitwa postmortem ndakatokumbisa ndikati please mundiudze everything, but hakuna chakambobuda tete. Ndida kuziva kuti angakaabuse here kana kuti chete Havana kutaura. havana kutaura. Pandakazombodzokera pacho ndambogara ndakausha ndakada kuti ndinazozvifambira kuzvipa postmortem ndakwanisa kuenda kandakaenda. Ndikazongoona mumwe akandikanselawo ikoko akanditi zvoni nowati izvaya zvichitongota kuti uningira nezviripo takada kukudza zvakawanda ikona make you work. I think kuti ukwanise kusurvive this, go and just pray and leave everything to God, because hatingakwanisa kukudza kuti zvanga zvakadai zvanga zvakadai nesine panhingirini yauri izvezvizvi. You can come back kana wana so strong enough, but I don't think kuti ungade kudzokera. Saka it's a lot. It's a lot. Zvakaoma. All right, saka regaitita so regaitiko. Hey, I just wish you all the best. Maybe ndichati handizini asi tikakwanisa kuita prayer session because the pastor vanenge vasipo, but I think ndichakuendai mugroup reprayer because you need support yevamwe vanhu. You just need people to support you also. Andini makadaro mumandikona kuza patesika andikutonza kuti pandiri home pacho nepandakaguma pacho zvese naungonongedzibasa zvese. Alright, mama. Ndichakutumirai number dzemunhu anogona achataura nemi achakuitai counseling because you need masession akati wandei chaiyo ekuti mugone ku. Alright, maita basa ndichakuti ndozokufonera ndapedza regai ndipedze zvandikuita then ndozokufonerai. Alright, maita basa mama. Thank you so much. Bye. Aya, zvakaoma mhuri yeZimbabwe mazvinzwira ka. I think as parents we just need, and we need to pull our socks because vanhu vachona vatiri kudhila navo vari 10 times ahead. Mwari ngadai vatiitira nyasha. Ndakaona ku-UK kuchinzi kwai vari kubhana social media for children because ndiri kuona kuti vana vachona vanenge vavadova 10 times ahead. Toita sei? Ngadai Mwari atikomborera, ngadai Mwari ava nesu, ngadai Mwari ati, I don't know, but we need God. If ever there was a time that we need the Lord, the time is now. And no man, no woman can go without prayer. I hope manzwa nekuti zvakaoma. Alright, tokutendai muzora nhasi. I think ndopapera chirongwa chedu because ndikuona kuti ndaita about 41 minutes tichitaura. Tichazodzoka zvakare muzora mangwana. Hatisi kudzoka.
Friday handiti. Alright, thank you. Vanhu vari paprayer session, tichaita prayer session I think pawhatsapp muzuva ranhasi kana kuti pazoom tichacommunicata pagroup handiti pawhatsapp group. To join the WhatsApp group ndichasiya link. Muzuva ramangwana tenge tichidzokera zvakare kuJoburg tichinobatsira vanhu vari stranded. Tinokutendai guys. Kune vese vakatumira mari handina chekutaura. Thank you so much. May God bless you. Amen.